The Joint Military Command JMC has been severely compromised by political interference, effectively crippling its potential to effect meaningful change. Once the last bastion of hope, the JMC now appears unable to fulfill its role due to intense politicization. Azvipere mushe vanava zvanzi the Joint Military Command panguva ino yopiniwa yocripliwa vakomana havasina kana capacity to voice up for the truth, kuya pana pachidefenda chokwadi pachimiririra nyika nemacitizens. Zvanzi panguva ino politicization ndo yanyanyisa. These guys, they've been reduced and havasina capacity kumira nyika. Ndobo subscribe like utaomba bell like tunda pahendo achieve kuti vanoposta vamuri kuona aiwa vemauto vemilitary vamuri kuona apa vanoenda vambira chiti Zimbabwe National Army's inaction on corruption allegations is alarming, with the credible evidence and reports of wrongdoing. The absence of investigations, arrest, and public condemnation of corruption and money laundering suggests a significant failure of duty. These guys vari kufaila basa ravo, vanozikanwa kunzi ndo vanoti panenge pakuonekwa aiwa nemapurisa, panenge pakuonekwa nemajudges, panenge pakuonekwa nemalegislator nezvese. Iyo inouya ichisa order inoda kuti ndo mandate yavo, but panguva ino kuri kuonekwa kunzi money is being laundered, kuri kuonekwa kunzi zvakawanda zviri kuitika ndika zvinongoonekwa nemunhu wese, but these guys they are remaining silent. Why? Pane allegations ekuti these guys they are being bribed, vakatengewa. But panguva ine kunyazi kuonekwa kunzi kunyarara kwavo kunyazi kupa evidence yekuti they have failed, kunyazi kupa evidence and true signal yekuti vakomana ava vari kukonawa basa. And panguva ine our country we are not knowing kuti in the next 2 to 3 years or even 5 years tinenge titonyanyisa nyika inenge yapapi. These guys vari kuonekwa kunzi they are destroying our country, avari kuita kuitetena each and every corner yenyika ari kuita kuitetena. We do not know kuti in the next 5 years inge tava papi. Imbotidza mafunguro enyu motokudii pamusoro pechitiko ichi. Mabvina comment section mendidza mafunguro enyu, musasubscribe like, sotomba bell like.